Mazuva ano ukaona wachembera uri rombe usina chinhu, hapana kana anombokupa respect ende hapana kana anombokucheuka. Zvaiva zvekudhara zvekuti munhu aipiwa ruremekedzo achinzi ndo vasara vari baba vakuru mumusha, kunyange zvazvo asina chinhu chaainacho. Wakambozviona here kuti kune madhara angoripo pakuisa mitemo yechinyakare inoomesa zvinhu, apa iye wacho asina kana sendi. Pakanzi pari kuda kukontributwa mari apa, haana kana $20 yaanokwanisa kubvisa. Mazuva ano vanhu vakaona kuti hapana rubatsiro rwuri valid rwavanowana kwauri, chero uri baba havauyi kwauri. Nyaya dzemumusha mavo vanozvigadzirisira vega nevanhu vavanoziva kuti vanokwanisa kuvapa rubatsiro runoshanda. Kune madhara ekuti nzvimbo dzese dzinowanikwa mahure nematouchline aidziziya muZimbabwe, South Africa, Zambia, DRC. Kana totaura nezvekunowanikwa mastrippers aikuziya, hapana kuona kana kuti bhawa raanga asingazive. Asi kana totaura nezveruzivo rweinvestment rokuti anoti vazukuru vangu, kana muchida kuita bhizinesi rakadai ndine connection, ndine malingi. Munhu iyeye haana kana lingi 1 raainaro. Upenyu hwake hwese hwakangoperera achingoita zvemujolo. Chaangori nacho chete manotsi ebonde. Asi kana totaura nezvezvinhu zvinovaka upenyu, zvinogadzirisa upenyu, haana kana chaainacho. Haana nhaka kana kuti hand over yezvinhu zvaari kusiyira vana vake kana kuti vazukuru vake. Nekuti pane munhu wokuti akachembera asina kumbobvira aremara. Haana kumborwara zvekuita mwedzi wese ari muchipatara muhospital, asi nguva yese upenyu hwake hwese akatadza kuunganidza zvinhu zvinobatika. Hapana kana property yaanokwanisa kuita handover kuvana vake. Even akashaya yake property, hapana malingi kana kuti mabusiness idea aanokwanisa kupa vana nevazukuru vake kuti vabatsirike. Chaanongoziya manotsi ebonde nemishonga yemusana. Mazuva ano vanhu kana kuti vapfana vemazuva ano havakupi respect kana pasina njere kana kuti utesve hunobatsira paupenyu hwaunovapa. Ndo madhara anotanga kunetsa achiti vana vangu havasi kundipa respect, vazukuru vangu havasi kundipa rukudzo sababa vako. Vanoda kukukudza unei? Vanoda kuya kwauri mazano api ari valid? Inyaya dzipi dzinobuda mumuromo mako dzinokwanisa kuzochinja upenyu hwavo? Ndichitaura